Tiri pana Zvirevo 5 tinokuchingamidzai hama wadiwa kuzvirongwa zvenyu Bible Pfupiso. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Chitsauko 5 chitsauko chinorwadza zvikuru apo Solomon achirayira mwanakomana wake. Chitsauko chinotaura pamusoro perayiro against adultery, nyaya yeufeve, kushata kweufeve. Solomon ari kuudza mwana wake nyaya dzakawanda. Ndobva tubva taona kuti nyaya yekurayira haigumi pa1 topic. Nyaya dzese vana vedu ava kana tikasavadzidzisa pane anovadzidzisa. Musafunga kuti kurega kuvadzidzisa havadzidzi, vanotodzidza. Izvozvi zvimwe zvamuri kuti havachiri vadoko hafaniri kuzviziva, vave mberi kutidarika. Ndofunga kuti munogona kubvumirana nekuti vamwe venyu hamugoni kutobatidza TV papa kana even kuinda pafoni penyu kuti muzive kuti moenda sei kuFacebook nekupi, but kamwana katoko kanozviziva. Why? Kazviwanepi? Chikoro ngachikasike. Taakumashure vanhu vaMwari. Vabereki, we are behind. Fanika kana mbuya makasiwa mune vazukuru mototsunga kunamata because vana vakuziva. Solomon ari kuti mwanakomana wangu, teerera kuuchenjeri hwangu. Amen. Rerekera nzeve yako inzwe njere dzangu. Mazvibata kaizvo kuti ugare wakabata kungwara, nemuromo yako ichengete zivo. Chichari kutaura panapa. Kwanzi panapa unofanira kuchenjerera chi? Number 1, chenjerera mukadzi wekumaraini. Ari kunzi mukadzi wekumaraini mudzimai asingazvibati, mudzimai asina kutendeka, chifeve. Ndochari kunzi chichenjererwe panapa. Kwanzi chenjerera miromo yake. Miromo haina kunaka, inodonha uchi. Zvirevo kaizvo. And then uchenjerere futi even miromo yake inotedza kupfuura chinyi? Mafuta. Saka Solomon ari kure, haasi kureva miromo chaiyo, ari kureva kuti pfambi kana kuti muchifeve ichi kana wakachitarisa chichitaura kana kuti zvachinoita zvinoita sekunge uchi, zvinoita sekunge zvinhu zvakanaka. Uye mafuta panapa anomirira kunhuhwira, mura, zvoita sekunge haikona. In other words, ari kuti usakanganiswa nezvinoita sekunge, nokuti hazvina kuita saizvozvo. Anozonzi kwanzi verse 4 inoti asi pakupedzisira uchavava segavakava. Hey! Uye unopinza semunondo une nhivi mbiri dzinocheka. Pandakanzwa nenyaya yemunondo unocheka kwese kwese, ishoko raMwari. Asi panapa Solomon ari kuti mukadzi unofananidzwa futi veneshoko, unocheka mativi maviri, kucheka even moyo wako. Ndofunga kuti iyi pfungwa iyi tinogona kuwirirana nayo. Vazhinji vakapinda munjodzi nekuda kwenyaya dzemadzimai idzi. Kwanzi nzira yako ngaive kure naye. Ibva pari, usainde kumba kwake. Haisi vhesi 8 here, usakwedere pamukova wake. Hauna kumbosimba. Rekambotaura mayouth mbichana, hauna kusimba mfana wangu, hauna kusimba. Usazvite munhu akasimba. Ukaona munhu akarigira Adhamu pasi, yonga mugoniba. Adhamu ana kuberekwa naye nemanzesewe. Adhamu akasikwa naMwari kubva mumaoko aMwari ari mutsvene, vatakawira pasi. Izvo zvekutaura kwatiri kuti matsimba manyoro aya, mukadzi umwe atowisa baba vako, iwo haungasimbi uchiinda umba kwake, uchinogara umba kwake uchidaro. Unoyerera unoinda. Verse 17, verse 18 kwanzi uchenjere unozozvidemba. Kuti ine ndakangonzwa mashoko ekutaugwa kureva kuti kana wapinda manje mukati medambudziko unozozvidemba. Azopa chirahwe chekuti imwa patsime rako chairo. I think iyi nyaya yatinohwisisa kuti yakutaugwa kuti tendeka pamukadzi wako. Ambotaura pamunhu kureva kuti munhu ari kutaugwa munhu ane mhuri yake ane mukadzi wake ngaarege kuti gumbomba gumbopanze. Tsime rakaropafadzwa. Kwanzi Mwari anoropafadza muchato wevanhu vakatendeka. Maybe chitsauko chezorana choda kupeputsa vanhu kuti vazive njodzi ine chekuita nekusatendeka pamuchato nepawanano. Kuchema chete kana tikasaimba naJehovha. Kwanzi verse 23, uchafa nekushayiwa kurayirwa, uchatsauka noukuru hwoupenzi hwako. Matambudziko eSaya kana vanhu vakasatendeka vanosvika parufu. But let me talk to someone this morning kuti kunyange zvakaoma zvakadini, maybe baba vakatiza vakaenda, maybe mwana akatiza mudzimai, mukasigwa zukuru, mukasigwa muroora, amukushayiwa zvekufamba sei iye zvinezvi, ari kungotenderera mahotera, ari kutenderera mukati memataundi. Namatai kuna Jehovha. Mwari anogona kubvisa dambudziko iroro.
ngatinamatei. Ishe tomutendai chitsauko chezuva ranhasi chati challenge baba. Pane vanhu vakawanda vari kuchema nenyaya yekusatendeka pamuchato. Vana vaparadza misha, vabereki vaparadza misha, hanzvadzi dzasiya dzimba. We pray in the name of Jesus. Dzoraiwo rudo pakati pevanhu vari mukati mewanano. Vamwe vana vedu vakatendeka asi havasi kuroorwa. Tonamatira kuti muvaonewo vapinde musvitsa tsvene vagoziva kuti Mwari ndiMwari anokomborera. Dzoraiwo michato yanga yakubvaruka. Dzosaiwo munhu anga atiza musha achiinda kumaraini ngaadzoke nezita raJesu. Tinokutendai Baba, murapi wemaronda ane avo vari kuchema nechikonzero chekusatendeka. Muzita raJesu tanamata. Amen. Kana muchinanibata +263 772 204 766. Mwari akukomborerei. Tosangana pachitsauko chinotevera.